you ready to dive into the world of celebrities? Get ready for the Momoyo Celebrity Podcast, the ultimate destination for exclusive interviews and captivating conversations with the biggest stars from all walks of life. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to your number one podcast in Africa. I'm your host Tracy, better known as Momoyo the comedian, and I'm so happy to welcome you to Momoyo Celebrity Podcast. Wherever you are watching me from, whether it's morning, afternoon or evening, get ready for a journey like no other. In this podcast, we dive deep into the lives of celebrities from various backgrounds and walk of life. So guys, sit back, relax, and let's embark on this exciting journey together. By the way, we are wearing glasses because I just could have pira madenti pira denti denti, but I just could pira madenti today. Yeah. So I'm so excited to have Thandaza Maz and wife. Welcome, Thandaza Maz and wife. Thank you. Okay, thank you so much. We are actually happy to be here. Awesome. Most people know this couple vachitrenda nesong ya Taiti ya Kukuna Kiki yakatombotrenda ku TikTok big time. I'm sure you know that song. And then it's a wonderful couple. Vanoita zvimaskiti, vanoacta, vanoita madrama, comments, everything. Vanoimba futika. Vanoimba, so couple iri kupisa at the moment ndo vane chimuti ava Thandaza Maz and wife. Oh wow. Yes. Mukutopisa maskita mukuzviziva here. You never know until someone tell you that you guys are hot. Actually, munhu akwanisi kukudza zvekupisa. Mukatumuka mune bundu moyo. Vanhu vataura aivaregedza ini mamoni yasokudza kuti guys mukupisa. Thank you so much. So wherever you are watching us from, please kindly share the live, subscribe to my YouTube channel Momoyo the comedian, and on TikTok Momoyo the comedian, and as well on Facebook Momoyo the comedian, Instagram Momoyo the comedian. Please guys, support me, I'll be so happy. So Thandaza Maz, so anditanga na baba. So please tell us about yourself. Who is Thandaza Maz? Okay, Thandaza Maz mkomana akakurira kukadoma. Actually andikakwanisi kukudza kuti ndakazvarwa kupi because I don't know, so I'm gonna just say kuti mukomana akakurira kukadoma nekumhondoro. Alright, pamune muchita makazvarwa kupi, vabereki venyu havana kukudza here kuti wakazvarwa kwakati? Alright, that part like I think kuti we didn't have time nokuti tivafunze kuti ndakazvarwa kupi. Thandaza Maz, be serious man. Saka mutozona makazvarwa kupi? Pamwe makazvarwa muno South Africa? That one okay. But andizive but akutoti munomu. Alright. Because andina kukura nevabereki, tiri around nevabereki, so andina kuzowana munhu akandiudza kuti wakazvarwa uku, then this and that. Saka ndongoti pandotanga ini kuremember life yangu kuti nangu ndongoremember ndiri ndakukadoma ndiri mwana. Okay. Then I was around 6 years, 7 years. Then from there ndaigara ikoko na mama nababa vakasiyana actually tichiri vana, so hatitomuziva mudhara. Okay. Yeah, so ndaigara mama, she was good actually. She provided everything until mozati kana tiri vana papa tine actually story inondibata but I don't love to talk about I love ukagodza vanhu yaungoti guys ndakazodai ndikadai but people often don't be like okay. Papi pacho. Alright, it was 3 days ago you guys makaita live muchitaura about the background, how you grew up kumba, and palive pakaitika ma-technical challenges and we were interesting. Taitoda unyazonzoti what really happened. Can you just please open up and explain to us? I'm sure kuti kune vamwe vanhu vakuda kuti unyazonzwisisa kuti anombonzi Thandaza Maz ndiani. Yeah, that's true. So like I said before,
ndaigara kukadoma namama. So mama munhu wekuti like vaimbofamba vachienda nzvimbo nemabasa because ndo vaitova mai ndo vachi baba. So tiri vana vaingotambawo mumaraini zvaya zvokuti mune mafriends enyu, saka mama vaive nebest friend yavo yavaitamba nayo, taitambawo nevana vavo. So we become like family. So there's a time yatakati my best friend aya vasikana taitamba navo vakazoenda kupi kumusha kuMondoro. Then tatasati tiri kukadoma. So one day gove kuMondoro kakuya since taive part of family. Vakadzoka kukadoma vatosangana tiri mumastreet. Thandazza muzi ati right gogo chitakutobvunza shamwari dzedu vari kwamusida here kuenda unodi kunovaona. Then we were like toda bozi vanhu taitamba manunga mataura ende zvochokwadi zvakanonoka. Vakati tokuenda sura mangwana taidonokera singaiti kuenda ndiuyo tell mama toenda kupi kuMondoro kwanzi tonoona shamwari dzedu. And mama she was like okay, it's okay, munoenda. So mumba medu isusu tiri 6. Okay. By that time tiri 4. Alright, Koramwe 2. We are getting there. Okay. So interesting, you know. We are getting there. So that time toti taive tiri 2 vakomana. Inipana mukoma wangu wekutanga. Tiri 2 actually vakomana. Mukoma wangu wekutanga kutera inini. Second born pamedu. Then because we all vamasikana ndo vanozoita munda vachitera ndo vakawanda. Saka dzinotori mombe izvozvo dzakatowanda. Alright, yeah. So that time isusu tiri 2 tisitaiwirirana nevanhu vakaenda. So tiri 2 takabva taenda kupi kuMondoro. So patakaudza mama todaenda kuMondoro, she was like, are you sure? Tikati todaenda tonoona vamwe vedu. Then pasina nguva zuva rakasvika tatatoenda shuwa kuMondoro. Then mungoziva kuti nguva yacho kudhaya fungai kuti ndaine 7 years 6-7 years and mafoni ainetsa at that time kuti uwane phone kunzi une phone unenge uri rich. Saka time iyoyo mama wanga asina phone because of situation yekuti ndo vaitova mai ndo vaive baba. So kuto communication yedu yaive kuti munhu akatoenda kupi kukadoma odzoka uku ndokutotudza kuti mama wenyu ati zvakati. Others pasina izvozvo hapana communication. So we go kuMondoro paimbouyawo vanhu like vaibva kukadoma vachiya kuMondoro vachitiudza kuti mama wenyu vanga vachiti zvakati, vopawo zvavanenge vapiwawo. Then pakaita 1 week kwainakidza shema, I don't want to lie. Mungoziva kuti uchingotanga kusvika panzvimbo environments. Izvozvo nyamwe tikanzi tashanya nguva kwenyu so munombotibata chirungu for almost 5 days. Okay, yeah. Then rechi totanga kusukiswa mandiro. Tanga kuti mambobike mukone kuti mbo makasviba. So ndozvinoitika actually most kuti pakutanga zvinhu zvinenge zviri right but kumberi uku zvinhu zvozochinja. That's what happened. So pakutanga papa zvinhu zvainakidza. 1 week rapera. Just 1 week? Like tikutaura apa ndatangogara 1 week tiri koko. Okay. Then tiri kuMondoro. Okay. Then week iroro tiri kuMondoro daro pava rakutonopera kusvika ratozwa 7 rakutonopera. I still remember those days. Pamwe dai ndiri munhu akanyanya kuenjoya life, maybe ndaikangamwa zvinhu zvokuti hazvibude pamusoro, but I was young shame. Ndopatakaona kuti mama aenda kupi, mama havachisiko kukadoma. Okay. Havachisiko hawo vanhu vakutongotudzawo vemakuhwa vanenge vabva ikoko. Mama yenyu kwanzi havachisiko, havachisiko hawo. And tatanisiri sure vaenda kupi, kwanzi havaenda kupi, vakaenda kuSouth Africa. Tikafara shame. Mama aenda kupi? kuSouth Africa. And that time zvaipisa kumastreet unzi mama akaenda kuSouth Africa. And so rakomemasi nguva iyoyo kamabhebhe anenge
Manga South Africa. Okay. China kids. Yeah, chokwadi even pamba panenge pane DSTV utori musikana waingonotodirwa izvozvo. Kudza vanopisa. So takafara zvisingaite takafara ndunya. But we didn't know kuti it was ndo pakatotanga kuti kurarama ndo patakatotanga kurarama papo. So pesa before it was like a life. It was life. Papo takatanga kurarama. It was a different type of like was it a good living or it was like a aiwa kurarama kana takutani musotari nemaparables Thandaza Maz naso explain it naso ndisisa kuti kana uchiti kurarama makanyasota sei mairama good life ere mairama muchirirwa muspoon amatesa ka life vatoti mairarama good life ere mwana pane living nekurarama pane like I'm living life. Okay. But I ndurarama upenyu. Homa streets vanoti hanzi upenyu unonge uchirwadza here something. Yeah. Anwana panovunzwa nezveupenyu uri sei upenyu. How is life? How is life? Life is good. Ada kuti mupabatisise baba. Okay. How is life? My life is good. How is yours? Good. Uri sei upenyu? Upenyu hwakaoma vedue. Kungozama you see zvatosiyana. Takutana nezveupenyu toti pane patowanika kuoma karipo. Okay. So ndo pakatangira upenyu papo like I said before. Actually the story is touching, so I don't love kuti ndinyatsofundisisa nezvayo because ndingazofunga papo ndingatozosvika mberi takutochema. Okay. Saka papa mama vaenda. Like I said before, wanga panga musina mafoni. So zvinhu zvongoti angova kuti mama vaenda. Ende tasati asho 100% mama vaenda but takangofara mama ndoenda kupi kuSouth Africa. So tagara sekuru like mwana wagogo vava pamwe pataigara vakabva vauya vakatoziva kuti mama venyu zvechokwadi vaenda. We were like okay it's fine. But zvakandinetsa manje that time zvinhu zvakabva zvatanga kuchinjawo like even neko kwataigara. I'm sure pamwe zvinhu zvongotiwo pamwe tasati tajaira because nongori mwana never ndinangwandisiwo kuti ndo makurisiro anoitwa like munhu wese. But for that time ndaive ndiri mwana mudiki I was feeling like zvinhu zvandiri kuita hazvisi handisi supposed ndizviita because ndakatanga kufudza mombe toti life yangu yakatotanga ipapo yaenda mama kuti ndanda kutore munhu wekutoti ndaitonzi totofudza mombe dzitori more than kana kuti 50 ndine 8 years wotobuda samanje that time iyo taive ndina bhudhi vangu vacho vanganditaura so taibuda tiri almost nevana vepapo tichiri kumbodzidzira basa and tiuya zosvika point yekuti tata ungotora kunzi no ndimi vakomana ndimofanira kutofudza mombe. So if I remember most at the time when they found and did to went out kuchikoro and takamboendeswa chikoro tichibhadharwa nebhimu for the moment then pakapesa pakonekwa kunzi mombe hadzina anofudza dzodachi vanofudza. So isusu takaonekwa kuti tiri vanhu vangatofudza mombe because taive vatorwa pamba. And kuti mama vavo vari kunoku and vari kuSouth Africa and South Africa hatizivi kuti tovawana sei because hapana munhu ane nhamba dzayo. Saka vanga vasingatombotumire kana mari kana no communication yaitika. For that time I don't want to lie, mazuva ekutanga handina kana tatitori blind and especially ka uri mwana hauzonyatsokufundzisisa zvinhu zvakawanda and masiwa kune mutoro kuti mama unovhunzani. And nyamwe tikavabvunza ikoko vanhu vacho they were like hatisive saka unotopedza wangonyarara nezvazvo. Alright. And then in terms of schools ka makagumira grade ani and makazokwanisa kuenda mberi nechikoro kana kuti it was just hamuna kutozoenda. Pana vechikoro apa like I said kuti taibhadharwa nebhimu takamboenda actually takanopinda tofunga takapinda grade 4 that time takagumira grade 4
then takatanga kuchinjana namukoma wangu akazosvika palevel kuti yanga grade 7 you know kuti when wabva kumagrade aya pasi apo wakufanira kuchiita serious nechikoro chekuti ufanira kuenda every day like wakuenda magrade 6 7 because ndopawakutotangira kutozi wakura saka wakufanira kuchienda kusekondary from then kuchibva mugrade 7 saka iye kuti achifokasa nemabhuku egrade 7 anga asingakwanisi because taita kuchinjana kuti nhasi ndiyaenda kumombe indoenda kuchikoro mangwana ndiyaenda zvinhu zvadzidzwa nhasi hauzvibati zvinhu zvadzidzwa mangwana hauzvibati until we sacrifice kuti since ndiri mudiki iye ndiyakufanira kuita zvemombe osiyake zvechikoro then tikamboramba tichipusha tichidaro but it was not good actually because taigara kunhu kwawafanira nekuti makuseni ukamuka unochera mvura kudhamu usatoenda kuchikoro ukachera mvura kudhamu wosiya pamba pane mvura then wosiya waitawo zvinenge zvichidiwa zvinodi woenda kuchikoro ende kuchikoro kwacho it was I can tell you kuti it was very far zvokuti uchifamba netsoka waigona kutoita more than 5 hours on road uchienda kuchikoro ende waifanira kusvika na8 o'clock so we have to run every time tichienda kuchikoro ende ndaigara ndakarohwa saka maigadzirwa nani lunch box panhau dzelunch box indaenda kuchikoro ndine tsoka ndisina na boots zvokuti kwaina juta aenda tsoka yangu yakasvika papoint yekuunderstanda kuti pasi ndandozvandiri lunch box ndedzimwe history zokutoti lunch box unzwa mazoenda lunch box and chimwe chinhu tatitori different because pasina munhu aitiitira chinhu chokuti tingati waungachemera kuti ndoda lunch box kana kuti ndoda mama wangu ari kuno kuSouth Africa mama ari kuno kuSouth Africa vari vapenyu zvavo hama dzaivepo hama dzamama dzaivepo hama dzababa dzaiveko dzichitoona kutoti mukutoenda kuchikoro musina kana no taitsukunukuri different but wangu asingamboite cheko nu ndo pane point yangu papo kuti you know kuti pane vanhu vaive kuti in life when you make it they will start to want you because what you make it kana wakura ndo paunosangana kuti muzukuru wanga ati mwana wangu because wadi wakura but pawaive uri mudiki munhu iye haandakumbobva aita kana anything life mako and vanhu vava vari kuhope vanokwanisa kuita izvozvo so that time tongoti rega titaure straight kune nyaya yesandika saka pamba apa painetsa kuti waiti uchibva kuchikoro unogona kusvika uchitonopinda mumunda kuti zvenguva nemabhuku tanga tisina hatambofira taipiwa nguva yemabhuku so we end up tasiswa chikoro tangwa muvarimi either mukoma wangu aenda kumombe nhasi ini ndasara ndichirima mangwana ndiye osara achirima then until tazosvika papoint yekuti taidiwa mumaraini kwataigara nevanhu because taishanda so ndabva ndawana basa panext door. Alright. Just hold on. Just want to encourage to those who are watching, guys, please comment, love, share the live. Tell a friend. Just tell someone that Momoyo and Thandaza Maz, we are live. Irugunakidza live. It's so touching, and please don't miss this one. Momoyo Celebrate Podcast. Welcome back, guys. We are still on with Thandaza Maz. Saka Thandaza Maz tiudze kuti saka pawakazotanga kushanda life yako yakabva yazochinja here nyasotiudza kuti chii chakazoitika from there? Okay, so ndakatanga kushanda panext door
actually like most that chaiitika ndidzosembijana nenyaya masoreni isusu tiri vana mozati mwana wese ane history so mwana wese ane wese kana tiri vana tine kaunhu kekungobaiba especially kana uchiri mudiki unongotoaba chakati kwete kuba zvokuti kuba ropa munhu I mean kuti shuga whatever like right. So there's a moment like pane point yangu ndepekudai so kuti mozati munhu kuti azosvika pastage yaye kuti atange kunza akuba it's because of the situation yanenge ari. So tiri kukadoma sometimes like I said mama imboenda out nemabasa then tosara tega endapo kungotiruka kudai so kungotora chinhu chemunhu kuti udye kudai so utora chinhu chakadai so that way ndakazvikanganisira that time takazvikanganisira actually but we never know both taive tiri vana taenda tichiri mumhondoro ikoko pamba paive neproblem yekuti paiti pangoitika anything kunzi ndiani paitika anything tongonzi Tiso. I'll never lie about something that nyamwe dai ndakachiita that time dai nditotaura kuti the same thing yandaizosa nyaya yekuti ndaimbodi ndiri mwana taitora zvinhu nekuda kwesituation. So that time pamba ngonzi Tiso chinhu chese chaitika ngonzi Tiso so ndozvinhu zvakazondipressurize kuti ndaitonetswa kubva kuti namai panext uyashande kumba shande kumba kwangu chichi hani muri 2 years since musienda chikoro mukoma wako usaya uku iwe wayoshanda ndichirambawo pane kuda kuti ndakaona kuti zvinhu zvikuitika panapa handisi kufila happy nazvo then I'll end up ndazobvuma basa repanext door. Then ndaenda kunext door kwema first days vakatoramba kuti ndifudze mombe dzekunext door dzega saka I was combining like ndikatora idzoku dzese pamwe chete andiri ndazona kuti dzawandisa nzana dzakawandisa zisingaite mombe dzacho and taitiri vana mutsaine samazati wawamboti uchifudza mombe unosvika papoint yekuti unotoona kuti mombe dzedu dzaita kati vanhu pane mombe yekuti inoenda mumunda woitera uchiti unoidzora asi inozobva iwawa kumberi kwayo ichikumhanyisa ndikakudzai kuti nyaya yekuti zvinhu hazvizoradzike ndine mavanga muviri mangu ekutungwa nemombe even nyamwe like tichirima like I said before kuti taita mabasa anga asiri ezrared that time kudai so watungwa dai so waitwa zvakati but for the moment the decision came kuti nyamwe tikarwara anga asina hake nazvo kuti vana vaudi vaingozvitora like it's a joke actually. So to cut the long story short handiti ndoda kubvunza kuti saka pawakatanga kushanda wakazouya kuno kuSouth Africa how? No ndo pandataura kuti pakandaizosa mbijana kuti ndakazoenda kupi kubasa noda kuti ndaingonzi padaiso ndini then pandakatanga kushanda panext door ndakatozobva futi kunext door ndanzi mukoma wangu ngaaende koko ndidzoke kumba handizivi kuti why zvikanzi iwe kana uchida tokubhadhara but mukoma wako ngaanoshanda udzoke kumba ushande kumba then taipiwa $20 pamwedzi takuita ungati ndamushandi but zvinhu papo ndandakuitawo ndichikura because ndagara kumhondoro for almost 11 years and a half. So ndabva kumba kwakuya mukoma wangu akatanga kugarako pakazouyawo munhu hama yekumba kwakweya mukoma abva adzoka futi kuti bhekupi kumba kwakweya tatadzoka tese. There's a time yekuti mukoma wangu azoona kuti azvi panapa hazvisi kuita hati aina kundada kudzokera kupi kukadoma kumba kwana mama kwaive namai guru aikukadoma. Then like I said kuti hama dzaivepo then abva adzokera kukadoma kwakuya ndakutanga kuwawo nevanhu kuti mukoma wako akushungurudzika mukoma wako atambura mukoma wako how ende zvochokwadiwo mukoma wangu aishungurudzika because pasina time akatiza futi kubva kupi
kana makwa kudzoka kuvatora kwataitoti tikubatwa ravo akadzoka aonda zvimwe zvisingaite, and that story I won't tell kuti why akadzoka because I was not there, but iye murizi ndiye akataura nyaya yekuti ndadzoka nekuda kwezvinhu zvakadai wangu kusina mai akudi akuendwe. then tagara pamba paya abva adzokera futi kubasa kuti next door ndakudzai kuti kumondoro kwairoyewa Kune maroi. Maichoroyewa muri vana muchiri vana una. kwairoyewa kuroyewa kunako kuti But saka taya pamba pedu zvakapaya pamba pane vana vasikana chete ini ndindega ndaiva mukomana since mubvudzi wangu akasipo saka ndai ndine rumu yangu ndega kupi kukona. Saka ndine rumu yangu ndega kukona ndaigona kuti ndakavata zvaizve kutohwa kuti mumba mune munhu. When you wake up like ukatofura maziso zvazvo zvaunzi kwai hakuna inini I saw those things myself kutoti mumba mune munhu muno ndobuda ndotiza ndononokera gomba mune munhu gogo wati dyiwa kunyepa museka bari gogo wati dyiwa. I swear ndofunga ndakaita almost 3 times ndichimuka pakati peusiku ndichitiza mumba. Baby, don't laugh, this is serious thing. Gogo vathandaza vaiti dyiwa. Vaiti dyiwa andizoti pamwe vaifungidza kuti pamwe ndoda ngovatawo nevamwe but it was the truth like ndaitoona vanhu zvichokwadi mumba kwete ndaiona vanhu ndaitoona mumba mune munhu kana kuti pane chinhu chakaipa handizivi kuti Mwari wakazvisika sei. Tine belief yakuti pfudzi yako muviri wako chaunotochinja kuti there's something is wrong here. Saka papaya 3 days ndichienda ndichivanokera vachiramba vachinditi dyiwa like I said before. Pamba paigona kutanga kuchema vana manheru panze, paigona kutanga kutaura nevanhu manheru panze, so vaitozati kunoroyewa. But I don't know kuti pamwe vaida kungondishingisa semukomana here kana kuti I don't know. Saka ndandanikahunge kuti ndaitiza ndoenda kunovata kupi indai singadovata kana nhanda ndaida kunovata namukoma wangu ndendomuka makusenchi ndodzoka hangu kumba because papa singavatiri. Saka iwewe ndoda kubvunza kuti iwewe ndiwega waingonzwa zvinhu here ko vasikana vairara vanga vasinganzwi? Vairara nevanhu vakuru. Kusvika vanga vasinganzwi? No, vaitotaura nyaya yaitotaurwa mama kuseni nyaya ikatomuka matohwena sikwangu kaipa but okay ivo vaida kana varivo vakutaura nyaya yakuti papa kaipa. I remember this one day takavata takawanda mumba mwana musikana wepambo papa akamuka makusina achiti akamuka manheru tichazoti aida kuenda kutoilet then avaona mumba mune chimune munhu akamira kudoor then abva atoti mama kumama akamira chii samanje akavhunga hembe dzakapfeka kuti havazi mama. Then he screamed. Kubva ipapo ndofunga akaita almost 3 days asingatauri. Akazotaura nyaya yake after 3 days but ndo zvaindinetsa kuti vaiti nyaya ikataurwa nemumwe munhu vaibelieve asi ikataurwa neni ndaitanga ndikudi ndikupenga. So takabva ndati tongoti iyi yekudyiwa vaiti dyiwa it's fine. Saka manje problem yakazoita kuti tibve kumondoro because nyaya yacho yakarebesa singaiti. Problem nyaya yakazoita tibve kumondoro pamba paive nevasikana vahombe. So sometimes vanhu vave kuti vaindiforsa kurara navo. If I refuse vaenda vonondinyepera kuna gogo then ndoti ndorohwa. Saka vasikana vanga vari how old were they? Like handinganyepa but I'm sure kuti vamwe vacho vanganzoti vahombe paiva nevahombe nevadiki but they force themselves like ukatoramba then vonotaura kunani kuna gogo kuti Thandazza aita chakati ndi gogo vaiva believe zvose zvavanenge vataura. Saka the last time yakasvika kuti yakazondinyanyorwadzisa ndakazoita kuti ndibve ikoko. Pane mwana iye anga achiri mudiki mbichana then
vanenge vakamwana akakuzvukere and handizodzi why kana it was not actually supposed to be my business because ivo manje chi vakazoita business yangu because vakamubvunza kuti I remember even that day ndanetsana nevamwe vasikana vacho ndaudza kuti because no handichade so because ndandakurawo ndakudi ndakumachuwa wongokuno vasikana kunzoko it's not like ndandakurawo vasikana kunzoko it's just kuti ndandakurawo ndamachuwa ndakuziva kuti izvi zvirong izvi right. Okay. So and ndakukwanisa kuzvidefendawo so I was like no handichade. I think wakaita plan vavaudza uyu kuti anotaura nagogo kuti chi ndarara naye nyaya ikataurwa yakangotaurwa hamuso handakurohwa yakangotaurwa like andikatoiramba ngatagogo akudi akunyepa ndikafunga kuti pamwe gogo vadi vaunderstand izvo vakamirira baba vanhu vemukomana kuti vemusikana kuti auye pakasvika baba vaivai takatoenda kumunda zuva iroro zvakanaka then ndadzoka ndikabva ndatopinda murumu mangu then munhu apinda wakaitei mwana wangu ndandamba ndatosiva the point kuti nyaya yekuenda kuko munenda imuziva kuti anorova because aamboposa auraya bhudzi wangu ndikuvarova sikaivo hapana zvawakaita pamwana iyeye handina. And at that time like I said before we used to do vakandiforsa but ndikarefuse vanonditsvaga nyaya because ndaramba saka pavakapinda murumu vakaita sei then pakapinda murumu vakangobvunza waite mwana wangu ndisati ndatomboexplain vanga vakatibata zvitorobo zvavo vakazviruka unoziva zvitorobo zviwepi like zvinoiswa pamajoko emombe then ndo zvanga vakabata ndakarohwa zvandisati ndamboitwa izvi life yangu kesi ndakarohwa zvokuti that time handitombodunyepa like I tried like to be honest and handina zvonga ndakazama nepese pandogona ndichaudza kuti ari kunyepa but iye aiinsista mwana yeku akadaro ndakarwadziwa and ndo ndakazosvika papoint yekuti ndakabva ndati ndauda kudzokera kukadomo. I knew situation yanga iri kukadomo kuti hakuna mama but ndakati ndauda kudzokera kukadomo. Then when I tell my brother kuti ndo situation iripo iyena iye haana kundibhiliva because iye airama life is right because aita next door. Because aishanda ndamuti iwe kana uchida kunosara but inini I'm tired ivo vabva ati hazviite kuti asara ndinokudzosera mese sematorera ndakakuita ndingati it's fine. Vanika vaive nekasystem kakuti toda kudzokera vaidzoke ndokudzosera ivo vazoidi voifarafara. Pane mumwe musi futi pavambotora tikati tauda kudzokera takaronga kutiza nabhudhi wangu pakati peusiku tikati tikutiza makuseni zvoro vaive memba mumadziro memba vachititeerera manheru zvitaitaura then vabva vatotishedza vati vaimuvate nesu because muda kutiza mudaenda kuko then papa tatatota inangu handichadi ndakuda kudzokera kumba kwedu kumba manje kwangu kusisina maiguru kadomo kwakwana bamukuru mumwe wamaiguru maiguru handisisi vanhu vamama saka vanga vatosiyana but ndo mumaoko matakasvikira tadzoserwa papa tasvika kukadoma like I said usvika panzvimbo zvinhu zviripo ndo takafila like comfortable kuti atadzoka mokechi yehama ndo patakatanga kuhoo uye kuna mama manje kuti aiwa mama variko tichionawo pamapiki kana uchida kutofona kune kwaitofoniwawo kune vanhu vaive nemafoni unotoenda unodi wofona woda wotaura namama but inini I was hate handingazokwanisa hangu kuti ndikudze the whole life story yaizoitika kumondoro but even mondoro kwacho ndiri munhu wekuti kana kumba ndaitiza kumondoro ingatozorembesa nyaya yacho saka ndingoti jambire kukadoma like I said takukadoma papaya vakasvika vakataura nyaya yavo mwana adaidai ndo zvavadzokera I didn't mind ndaite as long as tabveko and then mama wakafonerwa that day. That was my first time from like kubva ndine
Tongoti after 12 years ndisina kuvaona ndo pandakatotanga kutaura navo. Alright. After 12 years then vafonirwa papa tatotaurawo navo mwana adzoka vadzoka vana chichi. Okay, pasina time, though it was my last time kuzotana navo, tatotana navo papo zvikatopera ipapo continue nelife yedu takutoapa mwe chinhu chachinjawo since tadzoka mumaoko ehama. Pasina time zvinhu zvakangotangira pachikafu, ukagara pamba zvonzi wakamirira chikafu endai munotamba, ukabuda ukadzoka pabikwa zvonzi unoda kusiyirwa chikafu nebaba wepanapa. Okay. So by that time ungosati wakukwanisa kuti utsvage mari yezvishandiro? No, like ndasati, because fungai kuti I was 7 years patakaswana mama. Okay. Ukasogara ukaruma kumondoro haulo 1 makore mangani? Kumondoro ndongoti kumondoro ikoko ndokwandakaenda that age. Then ndikagara kumondoro toti 12 years because ndakagarawo 11.5. So pa 11.5 idzodzo tikadzibatanidza dzese ndandichitori mwana. Okay. Ndandichitori mwana, but still ndiri mwana kudaro ndatova munhu wekuti ndiri mwana but ndakakurira kunhu kwandaishanda. So handina kubva ndamirira izvozvo kuti hakundi kunyimwa chikafu. Takuita zvokuti toenda mutauni tonotengesera vanhu madomasi. Zuva totengesa madomasi, ukatengesa madomasi ako mapaketi 10 unopiwa $10. Tengesa mapaketi ako 10 unopiwa $10. Okay, just hold on. Guys, I'm sure mukufollowa mukuteerera nyaya yaThandaza Maz, it's so touching, and guys, please connect, rambai muripo munyasonzwa kune avo vari kuda kuziva more about Thandaza Maz. He's sharing us his background. We'll be there right back. Mambo Sama, Momoyo Celebrate Podcasts. Welcome back, Thandaza Maz. Okay, so like I said, takakuita zvekutengesa, tichienda kutauni tinotengesa vanhu madomasi, then tikatengesa munhu madomasi kana 10 madomasi $4 padhora tonotenga chikafu. Saka tikatenga chikafu kwangu neroom yandaiti nayo yaimbogara mama kudhara, saka ndokwataigara. Then tokatangoendawo kosunga kwapera tangatava baba mukuenda kuti taiti tikanonoka maisvika chikafu chisipo zvondinoona baba emudatsura chikafu ungakurumidza makamirira chikafu again. So it was not good for us. Tangwana no, if this guy chikwanisa kuzviitira tinodi tongozvibatira kuti tikwanisa kuita kuti kwaitowe kutodzima. So from there koma wangu abva wana basa rekunofudza momba again kunonzi kuchakari, then ndindava ndasara ndakava mwana. Saka pana takutango like zvemafriends futi izvozvo pana mumwe veshamwari yangu vaitotsvaga waimba, then inini ndaigara ndega. Then I was like, ko madi henyu madi magara nesu nemwana wangu kuti mwana wangu magara nesu, then ndomukutorai zana amai munotora semwana wenyu. Imimi what you can do, you're not going to pay the rent. Nenge mchingoti chikafu changu changojawo icho ndo chachajawo tongotorai like mama. Ndo pakutanga zvaive right and to mberi maya vaita zvipinda mubhawa. So sometimes mwana wangu komana kuti akasambogara, sometimes vaitouya nevanhu vavo takataganhura mu1 room nekitchen, voenda kuseri nevanhu vavo voita zvanenge tenziri so I couldn't talk because ndandiri mwana and I didn't have respect as a man. Zvaiitika for long kusvika patime kuti kana nechikafu chacho ndakusapira. Then vadaro vakazotanga kugara nemumwe murume wanga ugara naye mumba macho. Then vanga kuti every time
ndakangosvika umwe asvikati vakakiwa pasina makii kusvika ndazodzimwa pamwe pacho Papapi. Sure. because ndaisina munhu ainditaurira ndakatanga kugarawo neshamwari aindiumai veshamwari vadzoka then kukadoma kune mabig misika so aenda kuda kuti masikati tosira ndichitamba nevamwe manheru ndoenda kumabhawa ndaitamba mumaklabu ndoenda kumabhawa kumatime ndizoka ndovata pa chimusika chachiye so ndakazonekwawo nababa neshop nababa neshop panext pamusika nemusikana panext wo saka musikana panext ndiyakatanga kutoona kuti Thandazza anenge ari pamahwana saka kuti paanobika ibikoti nesha yangu manheru todya then ndomutamba tandopanongoti vanhu vanopera kuti ndoenda mumusika until ndarwara ndandapinda nechando kati mati ndarwara senchafa ndatongopesa nevanhu vakutongondisiya ndimusika imomo masikati akavatonda ndisingapfeki chinhu then baba vabva vatonditsvagirawo mapilisi baba neshopu vacho vatsvagira mapilisi ndatopora ndongoti ndoimhari kondinunha that time baba vati aiteki ichando ndinobvatenga magumbezi avo 2 saka vanga vakuti manheru vanondipa magumbezi aya kana vanhu vaenda ndomuka kuma5 kana kuma4 panyaya mota dzichingwa dzichidifa dzichiendesa magumbezi ndonotangurawo maraunds everyday ndo zvanoita ndealef yangu then ndawana basa rekutengesa mazai kutengesa mazai ndaitotengesawo mumai saka umwe musi ndakatoti nababa vaya ndinokumbwa ndawana kunotengeswa mazai ari cheap since vane shop but ndataura kuti kunondihodhera ndakangaina ndikanovahodhera ndoka ndaita almost week ndinovahodhera mazai ko rechi2 wiki rechi2 because ndaibatanidza mazai avo neangu andotengesa toenda kunotengesa mazai papa ndakwira mumota yavamakomana kuti atoda mazai tichipinda tonokusiya kutaura because paine kamfoma kuitana then ndapinda mota mavato ndigaisa pakati taenda saka chainesa vaingodya mazai vasingabhatari but nedistance panhu pandanga ndajaira kufamba ndakaona zvasiyana then I end up asking kuti ko hatisviki kutaura kwacho uinda panhu padhuze da azinyara kodaende pakapo zokuita nezinyara rokuda kutengerwa kandausatengera ndataiwa zvamurambi muchingoti muchipinduda kutengerwa munara mari yamambondipa ende mungoenda neni zvikanita kutosvika saka manje ndakazotarisa pagirazi yembebozvo mawinda ive atitete tarisa pagirazi pamberi kudai kuona kuti this is not road then I start kuti kuda kufighta zvazvo kuti aiwa ndidzikisei nyaya chichichiti vanhu vakutondichikidzirawo then ndatanga kurwisa ndichirwisa then ndofunga ati angoti handauita 30 minutes ndataura kuti ndauzokupwanya glasi because ndataura so pakati dai zvinzi dai vakabudisa paka kana banga vakandisa pamwe nyarara ati vanga vaingotichiti nyarara then ndakuzopwanya window because ndairipwanya zvitsokani because vanga singatoti ndidzika then ndopavangomisa mota mbijana umwe achatongoita kusumikira mwana vatongondipushira panze pemota then andipushira panze pemota ndakabuda panze pemota ndikuona munhu anditongoziva so ndanditori pajoina city marari then ndiri mujoina city marari memwe usazi story iyo ndakidza chirwari maybe angati move we are following tikuteerera so touching ndakati move ndikadaona nditori pamarari but handina kuona kuti ndiri marari but pazvakayadzikira pajoina city it's not kuti nokuti ndakazoti joina city because asindaisiye ndakatozofunzawo munhu kuti ndekupi kunokani nopengera mufaniraozona pajoina city unogara munhu aitofunza aitotengesa kanda mexplainera nyaya yangu zvandaita mabvurandaita kuti vana vakumbowa mazuva ano itonelati
chain no man ya kubi police la pa ba that of police by that's not the days when it was my first time I took in a mistake. Now I don't know if you are either in Kupi or Dindichi and this year, but the end of the situation in my place. Or that I'm paying a 20 that no paying here. Good moon. Yes. I'm pretty sure it's Zimbabwe. That would have done thing and end up and that's what I'm saying. Actually, it's it was my first time when I steps and found back. It was my first time when I lived face to face. So now I told you, thank God, I'm lift there. Thandaza Maz alright, saka ukuthi wakarara maupenyu like wakathusumbethe like a street kid. Yeah, like in town, that's it. Like second year. Alright. Okay, so to cut the long story short, we want to go to Maz. Okay, my name is Precious Ncube Matafen. Yeah, those two at the end is Ncube and Matafen. Matafen is my original surname from my dad. Okay. But I would like to call my name using my mom's surname. Why? I was raised by a single mother, the strong one. So she's like a father to me. Okay. Yeah. Alright. Tombota #, kuma single mothers, makapenga ma single mothers. Yeah, that's Vakarera true. musikana kusvika akura kudai so. Okay, so makakurira kupi? Ndakambogara kuMount Darwin na gogo mai vamama. I went to Nyamaropa Primary School. Then ndikazobva ndikanogara kuwadzana with my mom's brother and wife. Then ndokwandakazonyanya kugara, I think, but not that much also. Then ndatanga kugara ikoko. I went to Corpus Christ High. Ndandiri munhu angu anochinja zvikoro. I think ndaitopisa musoro chete. Yeah. Okay, saka makazoya rini kuno Cape Town? Kuno Cape Town, I think I have about 5 years. 5 years. Okay. So are you enjoying Cape Town? Yeah. So far, good? Yeah, so far so good. Okay. So Zimbabwe chatotera kuya kuno. Okay. Yeah. That's great. Wow, can't tell you made that. It's Black Digital Bits. I'm a boss and I own it. Would you tell me any different? I'm a boss and I like it. I'm from the city of the rest. Okay, nikapo yedu manyama. So guys, let's say pane one of the celebrity akuda kukuendesa out or someone wamuno admire kuti I think one day toda umboendo out or spend a day with that person. Diane, It's Mama V. Yeah, we love Mama V. Hands off to Mama V. We salute you, Mama V. Yeah, we love Mama V. Okay, so is it only Mama V? Oh. No, there are a lot of things I'm sure to count as social media. Oh, achimoni paika na 3. Muno like in kuma content creators new one. Pane ndinongoti kune Tanaka and Kim na Lipson, they are good and takatombenda out now and they're so nice. Kweta unzi Manti Roylin Diaries. Okay. Yeah, I'm Swiss, right? Kabu manyama food. Oh, so what do you learn about them? Like their love. Okay. They're like us, like in different way. Because ngatichi kunana Tanaka and Kim.
they don't do drama. They don't Oh, entertain, drama. drama. Same good. I say drama. Drama. Okay. Saka. Okay, so Like those are the people. Yeah, avana drama when certain times like they are cool. Most of the this is people like they love to support each other. Like I don't want actually, but okay. So chichinja munofarira kuita after a long day, when you get tired, as a couple, what do you really love to do? actually, my one for cuddle. And all the time, And so not cuddle. don't worry, if she's tired, like if we are tired together, like tired, very busy. Tongosvika humba. Then kumba, sometimes we don't even kutomboti kwai kutonogeza kana kudi kana takaneta je kungosvika pambeda yabva pachesta kuisa musoro wake boom akatowata. Okay, that's good. And that's if good. It's not that there will be fights, pera after 1 week. Kana musina kukadilo. Okay. So you guys murima content creators, right? What any other business do you do besides being a content creator? Okay, as for me, ndichangovhurirwa salon. Okay. Mr. Maz vakangoona zvikakodzera kuti nditewo business woman because it's been long in this career yekuita nails. So I do nails. I'm a beauty therapist, but for now ndakavhurirwa salon iri specialized nails mostly. So zvimwe zvakawanda zvakaita ndingati zviri mubeauty exclude nails tichazozviona pamberi, but now I'm specialized on doing nails. Okay. And I'm good. Wow. I'm very very zvekuti kana makatoti ndiende kuCanada ndinobata varungu as long as vasingazobve ganda ndavabata chete. I know my job. Alright. So guys, kune vanhu vari kuda kuzoitwa nails, mazi but vanoita nails, and she said vazvitaura vega nemuromo wavo vakazviti I'm good. Yeah, on that guys, I don't know. Ndakamboona vakambokuitai nails imimi pamavideos. That one's called support system. Ndokusupporta munhu wako by all means. We needed to push kuti vanhu vaone kuti no, she's good. Alright. But I couldn't get someone. Then Daddy, come. Saka let's say pamwe kune vamwe vanhu vari kuda kuzoita makosi ema-nails, do you teach or munodzidzisa here kana kuti munongoita vanhu chete? Yes, I do teach also. Okay. They will just get in touch with me. Alright. Maybe I'm one got those yesterday salon, my salon. It's called Miss Maz Beauty Spa. Okay. No one kapa number 2 Zola Crescent in Fulham, guys, around ShopRite, go Warwar in Odreng. Okay. Amazing. So guys, makasangana was it in Zimbabwe? Kana kuti kuno kuSouth. KuZimbabwe? Yes. Tasangana kuZimbabwe. Nyaya kuti nyaya yazvorebesa tikaikata but ndo kune pwenda ndakazosangana. Alright. Okay. It's like a long short story for it also. Okay. Ska shona yenyu inondinakidza anyways. The way you speak, ine kamwe katoni so kalribe kalribe kacheka kanonakidza zvisingaite. So ndoda kubvunza kuti you say kune vamwe vanhu vari kuona and people who look up to you, content creators, what advice do you want to give them? Kuti munhu unokwanisa kungorarama uchingoita content here, or you should have a business unokwanisa kuita aside, or unokwanisa life inokwanisa kutoendeka, unokwanisa kutotenga stand nekuita zvemavideos uita maskits. Please tiudzewo kuti what do you do? What advice? Advice I got my upcoming game that so.
pane zvakafanana nekuti tikatarisa even macelebrity atinawo izvo so mahombe acho tikamatarisa mukatarisa zvangava ari kudhara like tichitaura kuti few years ago vanga vaitova different people, but when they start to do this social media thing they start to change and change. Social media inokwanisa kukuchinja. Ndada kuitaura nechirungu but ndakanyatsodzidza zvanaka. So social media can change your life, can change even your personality. Yo, I get it. I get it. So inokwanisa kukuchinja even munhu wako chaiwo kutoti either you be a good person or bad person. It depends of which character you want to be. So ukapinda social media nema-challenges aunenge usangana nawo sometimes unochinja, inotochinja zvichokwadi. Sometimes uri munhu ari cool, kuchizikana nemunhu uri cool, paunotanga kupinda social media utanga kuita tochinja watova munhu wekuti anenge asi zvekuti pamwe munhu anenge achichinja here ari pamalive but ukazomuona real life anenge atori totally different. No, that's why I say kuti inotokuchinja zvichokwadi. Inotokuchinja zvichokwadi. So toti chinhu chekutanga kana udaita content creator, nangu I'm not going to support you kuti mushandise mafoni asina quality. People they love quality. Yeah, definitely. Isusu tukutochema quality yedu pamavideo yedu it's not 100% quality because of toshandisa phone ichiri down. But people they need nice quality so that they must like ingatichi vanofana kutanga vatora moyo nequality vasati vaona the video. So vakangona pangodhima dai vanoita next mavideo anenge ane utsi hanzi masikitika anenge achinzi ane utsi atione. So most of people vanonzi filter that, filter this, but that ndo zvinhu zviriko. Dai even kana mukatotarisa kana macelebrity edu mahombe asina kana even makeup chaicho anenge ari madifferent. Tentoona munhu akaisa makeup panechi nomunhu. And we like information to say inini urula kwezotishi. Seems like totaura nezvangu kuti I'm different. No baby, like you see what I'm trying to say nechokudai so kuti zvinhu zvakanaka boss vanenge so like kushedza vanhu kuti panongokuona ga unokwanisa kukecha munhu asati adi. Not that catching guys. So zvekuti ndakatobuda panze and they will be wow. Yeah, they will be like wow. Because vanotanga vatarisa munhu wacho before asati vakulike. Kuti munhu akamira sei. Because they love chinhu chakanaka. But kana usinawo, I'm not saying kuti you don't have kuti usaite. Ita hako but I advise kuti ungowana phone ichi nani. And comment section, don't mind comment section. I really wanted to ask about the comment section. Kuti, how do you take kana muchi receive my bad comments from people? Because there's a comment ndakamboona on your page muchinzoni vakaisanzwara vanorukwa zvepingi musoro chichichichi. I think Thandaza Maz ngochani. How do you take mune mukadzi ngandibvunze amai kuti munozvitora sei muchinzwa vanhu macomments vachiti murume wenyu ngochani? Okay, I think in 3 different people pandiri now. Ndine time dzekuti munhu angona kutongodaro kuti this guy ingochani zvakasandibata. Pane time yekuti zvinogona kutondibata mbichana but zviri same chinhu chataura. Then sometimes ndinobva ngozvifunga zvakapinda deep zvinondibata especially ndakamudza because yekuverenga chaiko anenge ari ma1. So sometimes I'll be like that. Pane munhu ati zvakati and yanzvozva kana ndazvitaura zvinhu izvozvo maybe ndatotora day ndichizvifunga ndakangona batkana chete and ndinotokudzokera sometimes to comment section moto reply but sometimes akaratidza like it doesn't care, I'll be okay. But whenever paanongobatkana kama munhu akamuudza kuti uri ngochani kana kuti chii, kubatkana kwake ndokubatkana kwangu, akasabatkana handina basa nazvo because I know haasi ngochani. Yeah, kuti people were different, like vanhu vakasiyana siyana. Umwe munhu anoona neway yake. And people they forget kuti tiri vanhu.
same thing yaunouya uchindiudza kuti ndiri ngochani ndiri murume zvinotondibata kuti munhu akuzama kuti chii, but sometimes I get it now. I get it why they say ndiri ngochani. Why? Because most of like vanhu vanodaro ndobva ndaenda kunoona profile pic rake nemunhu wake. Sometimes it's because of jealous of you. Alright, so apa ndanoda kubvunza kuti because maimbokipa bvudzi renyu musoro, so is it because of vanhu vaidaro here kuti muzogera? Actually no, I choose to cut my hair myself, not even kana mai maso akagumbuka muso ndakakata bvudzi. Why? Zvinhu zvanga siri kuti balancesira, like zviri kutibata kutendera mugwara, bvudzi roda kutreatwa, bvudzi haridi kugara rine tsvina. So those are the things. Okay, are you guys connected to the Nyati family? Actually, right now we are not sure. We used to. You used to? Yeah, I remember because long back in the Mbona mchimbo poster na mchimbo tegana, and now things has changed. Please tell me what happened. Actually, we Okay, with Nyatis, we used like to be like family. Yeah. Talk every day. Before we talked like, no guys, we have to be like a family, so that whenever patinoita a problem nogona kuekerwa page chairo auna munhu unowirirana imusocialite kana kuti chii kana kuti chii, then you need help. Mukoma Thandazza page rangu radai announce ichi kuvanhu, oro Nyati page rangu radai announce ichi kuvanhu, so Those are takaronga kuti Saka maingobatsirana. Actually that time vanga vachiro down. Wasaka ndimaitwa ma top leaders au ndimaitwa inspire. That time started to big. Oh, okay. So ivo vakazoenda kumberi, I think malevel akasiyana. Alright, saka izvozvi pane any beef or no? It's just that I think zvinhu zvinoenderana nemalevel. malevels endo angosiyana, but otherwise kuti ivo vakumberi vakudya ne6 gun. Really? So malevel asiyana, but we talk kana ngaita dambudziko anotokanda message Mukoma Thandazza vakamessage but zvasiyana. Zvatosiyana. Okay. Because taikwiza nomalife taididi. And then you guys pane nyaya yakambonetsa yakambotsvirira yana Tight na Kiki. I remember you makaimba song ya Kukuna Kiki. Please explain to us what happened panyaya dzema copyrights and chii chakanyatsoitika pane nyaya yana Tight. I feel like it's titaure. So I'm sure in comment section, guys, comment section, please. Choda kutunzwa kuti chii chakanyatsoitika, maybe pamwe mai mazi munokwanisa kutsanangura kuti what happened. Okay, nyaya yakaitika ni anti makainzwa mastreet. Itakainzwa mastreet. So tada kunyatsenzwa nemi manje. Matauro ataingoita, that was the story yakatongodaro, because now as for me, andichada kunzwa stairere. It's like andichada kunzwa stairere. Ramatotauriro rinotanga na T ameno richizopera kuti richinzani. Ringori neka andizivi ndokati kai like katimoni kari pazitero saka nyacho tokunongoisiya ivi. But ndine mabhero ndatomboti tsinzi. No. So makatosvika pakutodaro, makatosvika pakutoti like amuchatode kutonzwa that what's really happening, guys. Nyasonde explain kuti chii chakanyatsoitika. No, chinoitika like we talk about levels, like my level. But makatombotorwa ma pictures one, makatomboonana, and then we did. I think chakatoti titoro ma picture phone yanga akazara space singaite, iPhone inomboita space yekuti. So I think vadangoisa my pictures on phone watch it. I think it went like that. No, and I think also my content creators. When go create our content that day. So on that day, did you guys go out vakakupawo mari just to appreciate you? Kuti thank you nekuti imba kana kuti Zvakaitika
makutaura nyaya nyasotaura atichiitika pamazimbabwe Toda kuti munhu kunyatsokunzwisisa. appreciateka unofanira kunge waenda mumunda kwake wanoshanda zvokuti anonoti washanda wabuda ziya or else unenge usina chawaita actually also to make it clear kune vanoteerera kuti mangwana tojajiwa mastreet kutonzwikwa even iye taiti ari kutoona and we also want to know nanhasi vanotojaja chichikuitika. inini ndandisina problem nataiti nanhasi problem yangu yangozoita ipapo. Why? Because vanhu vaiti-inspire. Right. That's why we sing that song, because vanhu vaitiita se vaiti-inspire. So when saka ndobvunzwa kuti saka imimi ndakazoona muchiita live muchitaura kuti tabatwawo nemacopyright song yedu chichi ko why makazomhanyira kunoita live hamuna nhamba yataiti here like maikwanisa kutaurana naye kuinbox moti blaz kana ari blaz kana ari munin'ina motaurirana private musati maenda kulive? Actually, like I said before, kuti vanhu vanokwanisa kujaja neway yavanenge vachiwawo zvinhu kana nekuda kwokuti uyu mukuru uyu mudiki. People judge because of followers. Izvo so ndikada kukuudzai kuti mukanetsana nesu so kusocial media no lose. Why? Because tine mafollowers ari pamberi kudai vanhu. So chakaitika paipa ndechekudai so vanhu vakakurumidza kuti judge, they didn't want to hear our part of the story, like zvakanaka kubvunzawo sezvamaita izvozvo kuti chii chakaitika. Isusu we never want to do that life isu. Okay. Because takatoitaurawo nhau iyoyo musi tutori kutiktok palive yawechijanduku. I think it was 2 months ago before that nyaya isati yatobuda zvokudaro. Sachi takajoina tiktok kwawechijanduku then tichingotaurawo nhau dzemamusician chichichi. Then semunhu anga asingazive much about the thing of social media dzinofamba sei dzinodi. Then ndopandakazongopresentawo nyaya yangu ndikati tine problem yatikusangana nayo tikuti tikaposta nziyo yedu kuti dai. Ndo paive nemamwe ma-content creators mamusician aitove ipapo umwe musikana wakatoti neniwo ndakafesa hanza Lady D akatoti chi neniwo ndakafesa challenge yakadai kuti song dzangu handikwanisi kudididi takutongotaura senyaya that time and hapana munhu akambozvitora serious. So vechijanduku akatoti chitongosiyanai nayo nziyo iyoyo then motsvaga imwe nziyo kuimba kana dzisidzima kutozviitira zvakanaka tatadi. Saka song ichikuwanika here tikatoitsvaga kana kuti payoutube or ichikuwanika here kana kuti haichawanika? So far I think kuti kuyoutube handizivi kuti yakadhilitwa yakangoiswa kuti munhu anozvionera iye inonzi like kuisa kuprivate kuti ndokwanisa kuiona ini since nemafollowers angu nemamwe maengagement andisikadi kuti abve kupage kwangu ndokwanisa kusaidhilita ndoisa kwangu ndega. Saina handizivi kuti yakabviswa kuyoutube but kune mamwe maplatform yakadhilitwa. Okay. So panyaya dzese dzaiitika, what lesson have you learned, especially when you are dealing with content creators and vanhu vane mapages mahombe? What really a lesson that you have learned from there? Like tingati pakutanga like atingoti chinhu chatakalena papo chinhu one, people they are different. Unokwanisa kungoti don't do collab nemunhu but that was not it. Even ngakusaidi kwedu kwemusic kwacho kuti takasangana nenhau dzemacopyright, that was not it. Ita like content like nemunhu anoda akukufarira kuti kuti akuda kubenefita usingabenefit. Because like you say kuti takangoona maenda palive makatadzira kutaura kuinbox. Yeah, I tried like crazy, like ndanda kutoita ngati ndikunetsa ndikanzi naiwo ndikuku remember baby oja nayo ndakatosenda svika naiwo wakutoita ngati ndikuku why I wanted to just ask kuti why ndiri ndine copyright zvinoitwa sei and ndasingatomboti ndiye kuti ndasingazivi kuti ndiye aindiwo ndatozowa aindiwo
pazobuda nawe kwananyati yayi pabuda nawe kwananyati saka ndakazoda kuenda inini kunoverify kuti unoona sei kuti claim copyright yaclaimwa ndi nani then ndo pandakazoenda ndikanopressa mani ndikaona yakatonzi claim by title yakatonyorwa kunzi claim by title. Okay, saka pakaitika nyaya iyi makambotaurawo here nananyati family kuti this what happened to us and muchichema mesa handiti havaichemawo vachiti mwana wavo vasisina vachakwanisa kumusisa mukaka chichi saka maitombochema mese here muchiti isu title music chichi? Yeah, we did actually. Makaitochema takataura nananyati ndivo vaitochemawo kuti vanhu vaya vakamira so actually taitoasvora tese because taitosvorawo taiti tese nanya because zvinhu zvanga zvabata masaidi ese takatioti song yaya yakanganzikapo ndo yakawinisa vananyati kautasi takausika itwasasona iko indava ngandikuzama kusvika mambozama ndiyakatopowa advice mambozama rekutaura chi nana mukoma taiti ngati we are trying zvaikanisa kuti uzama kuti hanya asi kuti kutipindura then pawakazoclaimirawo copyright yazve that time takataura but pawakazoclaimirawo copyright ndo pawakazotitaudza makuseni mukoma Thandazza zvamaitaura zvaizvachi ichokwadi ndaingofunga pamwe murongotaura. Alright. Okay, I'm sure you have heard from Thandaza Maz and Amai Maz, but story about Thandazza, Mr. Thandaza Maz, it was a long story. So we are going to have another interview just for him, achititsanangurira the life yavakararama. So as we are rounding off our interview, what advice kanditange naMai Maz, what advice do you want to give kune vechidiki, my young couples, people who look up to you, vanhu vanoti one day ndoda kuzosangana naMai Maz and as a businesswoman? Okay, in advice andingapa ndeyekudai, so I can start from my young couples vachangotanga. Guys, it seems like marriage is a funny thing, but it's actually not at all. But I think chazvinotodaka iyo ndionotozoita kuti ite sei ite funny thing. Why? Because mune machallenges akawanda ekuti kana wakada munhu uchifungidzira kuti muchanotamba zvinooma guys, handidi kukunyeperai. So I think muchitotanga kupinda mulove, you should show about yourself kuti chauri kuda pamunhu chii. Uri kuda mari here? Uri kuda zvokuti mugadzire future together here? Magara mese for sake of mudaita content here? Because ukanogara nemunhu uchida kuti nenyaya yekuti ane mari so I must change my life, musi unopera mari wo hapa pasina mira mushi akatoti baby chako nunzo ngati ameno George kana ani ati bench. So guys, if you are at that relationship, that is sure, because if you weren't gonna do that, uchatamba nemunhu asingatambwe naye akakuita rough because iwe unonge wamuita rough. And you should know kuti patichaita marriage zvinhu zvichaoma, zvichanakidza, muchafara, muchamborara nenzara, mafamilies achamboita drama rekuti kana newe unoti nechandakazviitira. But anyways, it's a way of everyone kuti munhu wese, kana uri mukadzi ucharorwa, kana uri murume ucharorwa, you create your own family zvichienda zvakadaro. Kana uri murume ucharorwa, then unogadzira mhuri, zvinhu zvichienda zvakadaro. No, handiti ava mundevele here and kutonyasokashona ndinotokukunda mukutonyasogona. And Thandaza Maz, what advice do you want to share yamukuda kusiya kumaviewers varikukuonai? First guys, do what you do. Munhu ngaite anoita, but do your best, especially my content creator. It's a challenge, like I said before. Notukwa, especially vanhu varipa leni kuti sometimes munhu aripa side nevanogona kukupusha kana kukudonate pamwe wewe dream yako kana kuti Mwari anenge akati way yako iri pachi
pacontent then wosangana nemunhu asingazvidi zvinogona kukuisa, so you have to have a partner inokusupporta. That's one thing. Kana ukawanawo partner inokusupportawo zvinhu zvako zvinokuitira, woonawo family inokusupporta. Sometimes mafamily chaiwo chanotokuti ukada kutotanga kuita zvecontent ndochii chaari kuita izvo, kutotanga kutokuseka kutoti uchitoita chinhu vanenge vatosikatokuidzi kuitedza. Alright. So I told, like, what I can just say to guys, itai do what you think kuti iwe ukaona moyo wako uchiti I'm a content creator, itai so that's your calling. Ukaufila kuti no, I'm a musician, imba. Do you know kuti nini ndakatanga kutotira roads music chaizo nevanhu vekumba nekuti vanga baby ngatiteita okay nguva yese dzivaidzirwa dzimwedzi bhozi yainda viral, so people unofanira kuziva kuti sometimes kana ivi munhu ari close kwauri chaiye anogona kusupport asi uchigona ufeel like I'm doing nothing. So tateerere vanhu, if you feel like you are doing the best. Another thing, dzidzawo kubatana nevamwe, sangana nemamwe macontent creator, usave nepride inouraya basa rako. Batana nevamwe, ushandidzana zvakanaka nevamwe, zvinokupa future yako to grow. Suicide ungangoti jaja, but we love everyone. Okay. Another advice andinoda kupa, kwese kuma muchitaura but ipapa ndopada I'd like to encourage vamwe vanhu, because inhangu handidi kunyepa. Kana takadai we are okay. Why? Because takuziva kuti chii chinonzi mai nababa, what should we do kuti zvinhu tinakidze. So chimwe chinhu guys chiri important kudarika zvese irrespect. Yeah, that's true. Whether ukupa murume wako kana mukadzi wako, tese we should get respect. But more kumurume, because most the man is the head. So nemi varume muzoti musazotika because ndiri murume ndida kurespectwa, indo kurespect 100%. Iwo nditi ako ngehanzvadzi yako yawakakurachirwa mambama nekusero chidi. No guys, it won't work. And chimwe chinhu, I don't think chinhu chinonzi friends it's real. Yeah, my friends. When you are married. Kuti outsiders. Yeah. Like there's a pane friends yaungakwanisa kusangana naye kuti inokupa advice yekuti ukada kutosiya munhu wako nokuti unopenga. Hakuna zvakadaro. Kwete munhu wokutodza anenge achiti hasha taizviziva hakuna kwazvinoita. And zvakunetsa kuona munhu. Yeah, your should be your friend. That's all. Because if you but look like if your husband he can be your friend, that was actually you need someone one day out. Unofanira kuva nawo at least utsvagawo friend ine murume wayo, moita as a family like mese. Alright. Do you have? Inangu I don't have. Those are ndo yangatanga taibatanza kudhaya before. Ndo yatanga tambobatanza kudhaya before nananyati but zvakazoramba. Which is situations my friends sometimes I think just to run your marriage munofanira kuva na like someone anoita look up to your marriage and anokutaurirai maybe one family members munhu mukuru kana muchienda church or your pastor. But thank you so much guys for coming. It means a lot for you guys kuya kuMomoyo Celebrity Podcast. So guys, thank you so much for watching. This was our October episode with Thandaza Maz and wife. So this was our live. I'm sure you've enjoyed and we'll see you again. So I've got a small surprise for you. Our next episode, we are going to have someone. That person, I'm not going to mention the name, but that person is there from, it's a couple as well from Sarura Wako. So it's going to be awesome. Guys, please tune in because it's going to be amazing. See you next time. Momoyo Celebrity Podcast.